Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai hama dzinodiwa kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri kukubatai katiri kugoromonzi kwarusike uko kuona ng'ale pansi ng'ale aiwa tiri kukubatai tiri kure zvisingaite apo patafambira nhau inosuwisa, nhau isingafadze. Rangu zita ndinonzi Tando Class Mira Soko, ndichifamba naChiyera. Unjani? Ngiyaphila Soko, unjani? Mina ngiziphilele. Ngiyalibingelela mahlabezo lisesihlangene phela kolunye ihlelo lapho esikhamba khona silidingela indaba ezichazayo, ezinye indaba ezisubuhlungu kakhulu, ezinye indaba ezikhalisayo. Namhlanje udaba esiliphathele lona ludaba oluzwisa ubuhlungu, ludaba lathi esifuna siluzwisise ukuthi kuyini okwenzakalayo. Kuyini okwenzakalayo kanti nxa ugogo sebukhulile, ngoba indaba eziningi esizalinika namuhla indaba ezijala ukubamba abantu abadala, asikwazi ukuthi kuyini okuyabe sokwenzakele. Azvinonetsa panotipa mibvunzo kudarika mhinduro nekuti kazhinji kacho nyaya dzacho dzinozowanzowira vanhu vakuru kana kuti toti kufumuka tichaziva kuti chii chinenge chaitika ipapo. Nhau yatauya nayo nhasi inhau yamama. Ndofunga kana muchivaona vari kumashure kweduku ndo pamusha pavo, asi havachagare pamusha nenhau yekuti hanzi vari kunzwa zvishiri zviri kuchema, vari kunzwa mitsindo iri kungoifambwa zvekuti chero vazvinzwa izvozvo vari kushaya hope. Saka ndo zvatati tiuye katinzwisise kuti chii chiri kuitika, zvakatanga rini kuti mama vasarare kana kuti vanetswe nezvishiri zvakaita sei. Njengoba limuntu usoke yakhuluma ukuthi hayi umama esimlandileyo ufonile wathi hayi kunento ezenzakala emzini wami, ngisakwanisa ukuthi ngilale, sengilala phela ngoba makhelwane ngizwa imisindo echiyene ngani ngizinto ezihambayo, kulenyoni ezikhalayo. Thina sathi nxa umuntu engasakwanisa ukulala emzini wakho sikhumbuza ngale emsami lapho ugogo engasalala endlini. So sifuna ukuzwisisa ukuthi kuyini okwenzakalayo, kuyini okwenzakalayo ngoba ungabona umuntu usedinga uncedo eZimbabwe sefuna ukuthi ehlale ekamereni ecela uncedo, hayi ngiyabe sokushubile okuserious. Ichokwadi chiri kutaura naChiyera kuti kazhinji mukazonzwa munhu adedzera rubatsiro kumhuri yeZimbabwe zvinenge zvaoma, nekuti ukaona une dambudziko unombofamba kawamboenda pakuona, uenda pamadzibaba, uenda pana sekuru, asi ukatozona svika pakuti mhuri yeZimbabwe chindibatsirai, chero auya zvake zvinenge zvaoma. Uyezve pakamera tinoziva kuti chinhu chisingafadze kunzi utaure kuti pane zvakati zvakuitika, asi kana vataura vabvuma, nesuwo chatinofara ndechekuti kana vabvuma kuti vabatsirwe, nesuwo tinoedza nepese patinogona kuti vabatsirike. Regai katisakupedzerei nguva tikurukure navo tinzwisise kuti chii chiri kuitika. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinokwazisa mhuri yeZimbabwe. Ndakatora mushonga ndichifungidzwa kuti unondibatsira, saka ndobva ndaucherera pamusuo ndisina kupfeka, ndobva ndaisa zai pakati, mushonga uri pasaiti. Muchienda ikoko muchida kubatsirwa sei kuti muzotanga? Ndingogadzirawo pamusuo pangu. Zvichireva kuti munhu akakubatsirai akati kana makugadzira pamusha penyu munocherera zai musina kusimira, imi mamuna kuzviona here kuti pachivanhu chedu munhu kana asina kusimira zvinorevei? Handisi kuziva ipapo kuti zvinorevei. Mushonga uyu maitora uri wekugadzira pamusha kuti paite sei? Ndaitora kuti ndigadzirewo pamusha pangu kuti ndisaingowo nevanhu vakaipa. Asi mama ambosangana nedambudziko rekuti mukuvingwa nevanhu vakaipa? Ndaitambudzika kurara pamusuo. Ndakatombotora vamwe vechiprofiti vachindibatsirawo, asi hazvina zvazvaibatsira. Munhu akakupai mushonga angari munhu akaita sei? Wechirume.
pamuri kuti wechirume mubatsiri n'anga isvikiro kana kuti ndeve ipapo ndopanisiri kuziva kuti yanga iri n'anga here kana kuti yanga isvikiro, asi akangondipo ndisingazivi kuti yanga iri svikiro here kana kuti yanga iri n'anga. Pamakatsvaga mushonga uyu manga makura zvakadii? Ndakurawo ndizvo asi ndanisabereke. Baba varipi? Vangu baba vevana vari kuzasi uko. Makasiyana kana kuti muri mese? Okay, zvichireva kuti pakuenda kunotora mushonga kuti mugadzirise pamba manga musingabereke, meaning kuti manga musingaiti vana here? Ndatozvara. Zvichireva kuti ndezvekuma 40 something years ikoko? Apo ndopanisiri kuziva kuti ndine makore mangani. Alright, izvezvi mungaziva kuti mane makore mangani? Chitupa changu chiri kureva kuti muna 43 ndoma ndakaberekwa. Chaita kuti muzode kutsvaga rubatsiro chii chakuitika? Pane shiri yaiuya nepanapa ichidai so, saka ndobva ndabvunzawo vamwe kuti ko zvinoreveiko zviri kuitika, zvikanzi imi torai jiro zvacho mungopisa utsi unenge uchiita sei uchitanda nhingi ichocho. Saka ndobva chaenda kunogara pandanga ndakacherera, saka shiri iyo yaingobva ichiita sei iteera raini chinosvika kumusoroko. Saka imimika hapana zvaikuvhiringai neshiri? Hanti yaingosvikarare manje ipapo. Chaikutadzisai kurara chii? Panisiri kuziva kuti chii chainitasiwo kurara. Shiri iyi yakauya kangani? Kubva ipa yakatanga ipapo ndofunga gore norara rechipiri ichingochema shiri iyoyo. Inochema zvenguvai uye zvenguva yakareba sei? Mombe dzikangovharwa chete webva yatanga kuchema ichikwidza yakadai so. Zvichireva kuti vanhu vanogarisana nemi havainzwi ndimi mega muri kuinzwa shiri yacho? Vanhu vese vanozvinzwa, kana kumatakishopu vanozvinzwa. Munoziva rudzi rweshiri yacho kuti inonzi chii? Handisati ndamboiona. Wayanyanya kubata imimi manyanya kubatikana kuti shiri iyi yanetsa vamwe vanogarisana nemi vasinganyanyobatikani neshiri yacho? Ini ndikutongofungidzwa kuti sekubata kwandakaita mushonga pamwe, saka iri kungobatana nenu. Besides zveshiri pane here zvimwe zviri kukunetsai? Iko kusarara chete pamba ipapa nezvinofamba pano pamusuwo apa. Pane imwe shiri futi inochema mumba imomo. Zvinofamba ndozvi zvisiri shiri? Handisingazvizivi nokuti ndakarara. Munenge muchinzwa chete? Kungofamba chete. Asi pakufamba tinoziva kuti mafambiro anosiyana. Kapa unonzwa kuti pafamba shiri, apafamba mombe, apa pane mutsindo wenzou. Izvo pamunonzwa kuti zviri kufamba munonzwei? Ndinongonzwa kufamba kwechinhu nokuti iwe unenge usina kurara, saka zvinoitika panze zvese apa unogona kuita se kuzvinzwa. Munogara nani? Ndogara ndega. Hamuna here vazukuru kana vana? Vana varipo, vakangotizowo izvo kungonzwawo ini ndine shairo iroro, saka ndozvavakangotizowo. Pamavakatiza zvokunzi mune shavire uroi, vana vanga vazvinzwa nani kana kuti vanga vazviona here? Nekuti munhu haungangoti mai vane shavire uroi ivo varivo vakakuchema. Vaizvibata kumachechi. Asi imimi hamuna nguva yekuti munozorota here mamuka usiku muchienda nevanhu vehusiku here? Omo makambofamba mukaudzwa kuti munomuka usiku musingazivi? Ndakafamba ndikaudzwa zvokuti kana hanzvadzi yangu yakatozvinzwawo futi. Zvichinji chii? Zvichinzi ndinotorota ndiri kumakuva. Asi hamumborotimi? Ndinotorota. Asi vanombotsanangura here kuti shavi iroro rakabva kupi? Ndisingazivi nokuti ini ndainzi ndakatemerwa nyora naambuya vangu pandaigara navo kuzasuku. Ndo vainzi vakanitemera nyora, saka nyora ndaingozi pese pese ndichingonzi makatemerwa nyora. Ndoziva kuti kana munhu zvikanzi ane shavi rehuroi
kumaraini apa vanhu vanombonongedza hamusangani nedambudziko rekunongedzwa nevanhu? Zvakawanda vanhu vanotaura. Iti vana venyu vamakabereka vese vangani? Ndingangoti ndakaita matwins vanga vachifanirwa kuita 8 asi vamwe chete 9. Vese Basi pane 4. avo 4 avo vakashaya zvaita sei? Chii chakaitika? Akatanga kufa ainzi akatora mushonga meno kunonzi kuMedford uku. Saka mushonga uyo ndobva wangomuvhiringawo. Mino zvakaita takazongofedzerwa kunzi aita sei afa. Wangori mushonga wei? Handisi kuziva kuti waiwo mushonga wei. Saka mumwe wacho aisenza uko kumashopu uku. Ndobva adanana naticho waaidanana naye ikoko. Saka ndobva vapanana mimba. Avapanana mimba kudaro, so mukadzi wacho ndobva azvinzwa, ndobva angoyo ndobva angoshinira. Saka ari kunzi akanga aita iye aiti ndakaita mimba yakanga ita 6 months. Saka mwana ndobva angofirawo mudumbu, iye ndobva atanga kurwarawo manje. Ko mumwe vamwe 2 wacho akangobatwawo nechirwere chenyika achindobva angofa. Wechi4? Aiwa, wechi4 akangofa ari mucheche. Okay. Imimi sezvo mataura kuti zvinonzi mune shavi rekumuka mausiku, imimi pachenyu pamunomborota kumakuva amumborotewo here muchidya zvinoita vamwe usiku? Izvo zvinoitika. Pane zvekunzi munhu wese anenge ari muchikwata ane chijana chekuraya. Imi makambosvikirwa nenguva yakadaro here? Apo ndipansiri kuzivawo. Imi munorota but hamusati mamborota mune vamwe vanhu vamunoziva munharaunda kuti ndarota ndina nhingi tichiita izvi? Ipapo manje ndingakunyeperei. Vacho veukama sezvo mati makatemerwa naMbuya, veukama pane here vamwe vamunorota muinavo? Hapana wandinoziva vandakamborota ndiinavo. Pamasangana nedambudziko rekurota muri pamakuva, makambozvifambira here kuti munyatsonzwisisa kuti chii? Toziva kuti vanhu vakuru vanoziva chivanhu ovemakereke vemazuva ano, munhu akarota zvinhu zvisina kumira mushe anomboenda kuna madzibaba o kuna sekuru kuti vabvunzire. Makambofamba here? Ndaingofamba nehanzvadzi yangu iyoyo ndaingofamba naye achinzwawo dambudziko racho iro. Ivo vanga vachiti munomuka usiku vanhu vacho? Maprofitika. Saka zvichireva kuti izvi zvekuzoisa zai pamusuwo zvakauya mushure mekunge imimi matemererwa nyora kare, kana kuti? Ndanga ndatotemerwa kare. Mataura kuti imimi munonzwa mutsindo, munonzwa shiri, ndizvo chete zvamunonzwa pamba panapa? Nekuti gogo vanhu vatinenge tauya navo kuti vakubatsirei vanenge vachingoda chokwadi chenyu. Kana pane zvimwe munogara mataura nekuti mabvuma kuti muri kuda kubatsirwa? Ndiri kuda kubatsirwa. Ko tikunzwa vamwe vatambonzwa achiti hanzi kunombochema vana vadiki, chokwadi here? Muprofiti wandakambotora ndikaningirika naye ndiye aitaura kuti hanzi pane mwana ari kuchema. Vese vakanga varipo ivava vachiti hanzi pane mwana ari kuchema, ndezvaaitaura muprofiti iye. Asi hamusati mazwa? Handina kumbozvinzwa bayo, iye ndezvaaitaura. Ko ichokwadi here kuti tanzwa kuti dzimwe nguva munobva pamba moenda kunorara kunext door pamba penyu hapachagariki? Shuwa ndakatombonorara kumba kwemukomana. Kana makumba kwemukomana zvese zvamunonzwa muri panapa munozvinzwa here? Asi pakurota hope hamuna here dzimwe hope dzamunorota dzisiri dzezvishiri nekunzwa mutsindo zvinokutadzisai kurara? Ndingangoti izvozvo ndezvandenge chingofungidzwa kuti ndozviri kunitadzisa kurara, zvishayire iroro ndorandenge chingofungidzwa kuti ndori kunitadzisa kuita se kurara. Nokuti kana ikangotanga chete kuchema uko ndobva ndatotanga kutoshaya hope, handitombodzinzwa kana. Asi mati sori ndikudzosei mumashure, mati zvane makore mangani matanga kunetseka nedambudziko iri?
iro gore rino ndepakungotanga, asi pese apa yaingochema zvainenge yanga isina nhingineni. Asi ipapo manje pandakazonzwa nyaya yekunzi ini ndakatemerwa chinyora, ndopazvakabva zvangosumudzana zvese nenhingine iyoyo ichichema. Toziva kuti marapiro emunhu anenge anzi yenda unoisa ichi usina kusimirawo usina kupfeka, kunenge kune mhiko inenge iripo. Hamuna pamakanganisa maybe munonzi musaite izvi, musabude vanga vati musabude nemoto panze. Hamuna kumbozviita here izvozvo? Ndofanirwa kuti ndakatozviita. Saka pakuti musabude nemoto panze, makabvunzira here kuti ndikabuda nemoto panze zvinofamba sei? Ipapa handazombobva bvunzoba. Ko n'anga yacho ichiri kurarama o yakatofa yazvayo? Anofanirwa akafanira kuti pandakafamba pese zvaingunzi akafa. Nini pandisiri kunyatsonzwisisa ndepekuti mataura kuti shiri yaitombochema kare, muchitorara henyu, muchifara henyu, muchigara zvakanaka. Izvezvi makuti nekuti manzwa kuti pane shavi, kunzwa kwamakaita kungava ndiko kwakukonzeresa kuti shiri imi musarare here, kana kuti pane zvimwe zviri kuitika, nekuti shiri yagara yaichema kare? Yaigara ichichema, asi yakatangira pano, ndopa yakatangira pano. Yaiti ikafamba ikadai so, yaitenderera ichidai so, ichingochema chete. Saka ndazopisa jira racho rairehwa racho, ndopa yakangotama, ndobva yaenda kutoita se yakunochemera iri kuzasi ikoko kwandakacherera kwacho. Kubva ipapo kusvikira nhasi ndinongori nedambudziko rokusarara. Okay, jira iri ranga riri jira rei? Zvimamvemve zvandakangopisawo, zvaingonziwo munongopisawo. Mainzi munopisa nani? Nevandakabvunzawo kuti kana zviriyo zvichidaro pamusuwo penyu, torai jira mupise utsi hwacho hunogona kudzinga chi. Payanga yakuchemera kure mamusiri kurara futi payanga yaenda kure? Ndaingoti zvikangonyanya chete ndichingopisawo jira iroro. Ndaingotorawo machira angu iwo ndichingopisawo. Mbotaura kuti vakakubatsirai vakataura zvekupisa jira, ndo here kwega kwamakatsvaga rubatsiro kuti mubatsiro? Pandakabva ikoko kwandakataurirwa izvo zvokubva ipapo, ndachingofamba mumaprofiti vachingonditsanangurirawo. Vanga vachitsanangura vasiri kukupai kundiso here? Pekutanga kwatakatanga kuenda kumadzibaba vakati endai kuchechi kwenyu mundotora maprofiti enyu akubatsirei. Saka pandakauya kunoku ndobva ndavafonera, ndabva ipapo zvanyanya zvichinyanya, ndopandakasumuka manje ndobva ndaenda kumusikana wangu mukuru, ndobva ndanotsvagawo munhu akandibatsirawo, ndobva ndaita zvinhu izvozvo. Hazvina kana chenji, zvaingoramba zvichingondinesa chete. Ndobva ndaenda kuseruku, ndobva ndambouya nawo muteuro, hapana chakabatsira. Ndopandakazobvawo manje ndobva ndazobatsirwawo naamai ava, vakati akuna mheno amai vanogara kuepwethuku, ndopandakanotaura navo, ndakauya navo panapa vakandibatsira, ndovaitsanangura zvokuchema kwemwana ivavo. Ndanzwa mataura kuti makanotsvaga rubatsiro kumaprofita chete. Hamuna here kumboedza kune vekuchivanhu, nekuti matizve mazai? Kuzombodzokera. Musina kudzokera? Ndainge ndakudzokera futi kunobata futi mushonga futi here asikana. Kwete kunobata kunotsvaga rubatsiro, nekuti handina kuzomboenda. Apa mati muri kugara mega, makatanga kugara mega rini? After mabatsirwa here nen'anga iyo vanhu vakazobva vakuona zviri kuitika pamba? Kubva ndichiri ipapo kusvikira ndimboenda kunanza mwana wangu, kusvikira ndiri pano ndinongogara ndega. Hapana muzukuru anouya kuzogara? Aiwa, hapana. Anombouya achidzokerawo zvake, asi pakazongotaurwawo nyaya yekunzi ushayiro huro, akabva angotora mwana wake ndobva agara naye. Kuti sezvo mati vana nevazukuru havasi kugara nemi nenhau iyo yekunzi hanzi mai vane shavi, saka munorarama sei? Chikafu munotengerwawo nani? Ndopiwawo nevana vangu ivo vanondipa. Vanogonavo kutumira chikafu asi kuzouya? Hakuya, vanouyawo vachingodzokerawo, asi kutumira vanotumira.
Mukati merudzi rwenyu ndingati kumusha kwamakaberekwa hapana here vamwe vakambosangana nedambudziko iroro? ndisingazivo mudzimba mavo. Vatanzwa kuti ndimi varidzi vemusha, dambudziko rawira musha menyu, mungatitsanangurirawo kuti chii chakaitika, zvakatanga rini? Ndingangoti matsananguriro anga achiita iwaya ndomatangira azvakaita. Ndipo ndakatanga kunzwawo vachitaura kuti vari kunetseka neshiri iri kufamba iri kuvatasa kurara. Oreti imimi muri ani kwavari? Ihanzvadzi yangu ndivo vanotori first born mumba medu. Mune vamwe here vanin'ina kumashure kana ndimi mega? Ndine vaviri vari mumashure mangu. Okay, ko zvatiri kunzwa kuti hanzi vakatemererwa naambuya, ichokwadi here? Aizvo handizivo nokuti ini ndiri namba 4 kubva pavari, saka nguva dzachona dzavakagara nambuya handikare zisati aberekwa. Oreti sezvo dambudziko rauya, makazomboedza here kufamba nehanzvadzi yenyu kuti munzwe kuti chii chiri kuitika? Ndakambofamba mumaprofita. Ndingangoti matsananguriro anga vachingoita ndonga mamuchingowanzwawo ndo zvada achingonzwawo. Imi makazvigamuchira semuchinzwa kuti hanzvadzi vane shavi reuroi? Ini ivavo handinokwanisa kuzvigamuchira, inoti hapana chandinoziva nezvazvo. Okay, hapana here kumwe kufa kusina tsarukano kwaiitika kana kuti kunoitika mudzinza menyu zvekuti nemiwo zvinotokunetsaiwo kuti chii, kana kuti makambofamba mukanzwa kuti pane zviripo zviri kuitika? Ipapa handidi kunyepa, handina kwandakambonyatsonzwa nhoroondo chaiyo yekuti uyu afa nechakati uyu afa nechakati. Imimi mune vana vese varipo vapenyu? Varipo. Hapana vamwe vanombowana kunetseka kana kuti zvinovavhiringa, kana vakaroorwa vacho vakagara zvakanaka mudzimba here? Vanongonetsekawo, vanogara vachingoitawo maproblems ekuti nevarume vacho havagarisani zvakanaka. Vanawo vakomana kushanda kwacho havanyatsoshandawo zvakanaka. Ko adzimai venyu varipi? Varipo pana. Alright. Pamakambofamba musiri kufambira zvehanzvadzi yenyu, makambonzwa here kuti chii chiri kukonzeresa kuti vana zvinhu zvavo zvisafambe zvakanaka? Zvinongotaurika zvakawanda, munongoziva mumhuri, munongonzwawo zvakawanda kuti pane zvakati nezvakati zviri kukonzeresa kudaro. Okay, pane zvakawanda ipapo hapana kumbobatwa here hanzvadzi kuti kune hanzvadzi nombomuka usiku? Handina kumbozvinzwa. Ko kana zvimwewo zvisiri zvehanzvadzi zvekumhuri kwenyu zvinogona kunge zviripo zvakavaitika? Ndingangoti zvimwe zvacho nezvinenge zviri zvokuti unongoudzwawo kuti pana nhingiwo nanhingi umwe anoshereketawo mumhuri, asi kuti ndizonzwa nezvavo handina zvandakambonzwa. Alright, tichidzoka padambudziko rehanzvadzi yenyu, tanzwa kuti dzimweni dzenguva vanombouya kuzorara kumba kwenyu, chokwadi? Vanoenda kumba kwemunin'ina anogara padzimba dziri apa. Kwenyu havasati vambouya ava? Panapa hamuna umboedza here kuti imimi mumborara panapa sehanzvadzi muchiona kuti chokwadi here, kana kuti shiri yacho imimi munomboinzwawo here? Kurara kwacho handii vanhu rumwe. Handina mbobvira ndamboya. Alright, shiri yacho hamusati mamboinzwa? Kwenyu hakuna kana mitsindo kana zvinoitika? Hapana chandinombonzwa. Hanzvadzi yenyu makamboedza here kuenda navo kuchipatara kuti dzimwe nguva vanogona kunge vakumuvhiringidzika, pamwe tingangoti uroi, ivo vakurwara? Kwete. Hamusati maenda navo? Ndakangoona kuti ndinongonzwa vachingotaurawo kuti maproblems achona anongove kuti zvinhu zvachona ndezvekungoti shiri nemutsindo, manje kuchipatara kwacho ungaenda ukanonzi kunorapiwa chii. Aiwa, nekuti kazhinji tinoziva kuti munhu achikura
anogona kudzoka. Munoziva kuti munhu uchinokura unodzoka kana kuti mwana mudiki, zvekuti huku ikafamba unozogona kunzwa kunge mutsindo wenzou chaiyo. Saka imimi kuti mumbonzwa kuti utano hwavo huri sei, hamuna kumbobvira maedza? Kwete. Tinokwazisai mhuri yeZimbabwe, makadii zvenyu, tinofara. Tanzwa mama dambudziko rawira mumusha menyu, imi mungatitsanangurire here zvamunoziva pamusoro pedambudziko riri pano? Inini ndaatete, ndingangoti dambudziko ndiro rekungoti vakangokurukuru vachiti inini handimborara. Munonzwa here chinorara chichichema usiku. Zvino kuti uchizoti ndakachinzwa iwo usina uchinzwa, yakati iyo pamwe chinobva chazonzindai mumbononzwikwa uku. Saka takazvishaira pazvo kuti tinyatsoti chii kusvikira vazongotanga kufamba ikoko vachiti ndo zvandiri kuudzwa, tashaya kuti zviri kufamba sei. Tikati kuvanobatsira, handamboedza kubatsirwa. Vachitaura kwandiri tete vanoti ndakatanga kuudzwa nezvenyora, ndo dzandakambotanga kufambira kusvikira ndakungonzwa zvinofamba izvi. Tikati kuda pamwe nyora idzodzo nemushonga iwe wamakabata, vanoti ndakatora kupurazuku ndikacherera, asi handina kuziva kuti zvinozopanduka. Ndakanga ndangotiwo ndiri kutsigisa musha wangu. Ndikati pamwe izvozvo nyora idzodzo nekubata kwamakaita pamwe zvaberekana ndo zvakukonzeresai kuti muchitadza kunyatsogara. Saka vanga vachingochema nekuti dai ndangobatsirwa nekuti ndatambura. Vanombouya kuzombotizirawo kwenyu? Aiwa, pavakaenda ndepamainini, isusu tiri kuzasuku, vakaenda pamainini apa. Imimi sekuna kwenyu ichokwadi here kana kuti inhau yekuti vakurawo zvavo? Takungoona sekuti kana vakachibata zvechokwadi pamwe ndo chasanduka. Pamunombofambawo hapana here zvamakambonzwa kana hamunambobvire maedza here kufambawo navo? Ina handinombofamba navo. Asi imimi shiri iyoyo munomboinzwawo here? Hatichoziva kuti manzwiro avanoita inochema sei kana kuti inenge ichiita sei, handisati ndazvinzwa. Imimi munewo vazukuru here kana kuti vana? Ndine vazukuru, ndine vazukuru 23, vana 6. Zvakawandisa kosei vachigara vega, imimi munzwai munzwa vazukuru vamataura 26, hamumbotiwo vamwe voenda kuna gogo sezvo vasina vazukuru? Aiwa tete, vane mwana wavo mukomana ari muno mumusha. Vanouya vachimbogara havo naatete, asi vanouya vachidzokera kumba kwavo. Havasi vanhu vekuti chero kana nhasi kana nguva vanogona kutouya vachizosweresana nagogo wavo vachidzokera kumba kwavo. Vamwe vana vavo varipi? Muvana wavo uyo ari papapo. Ndiye wega? Ari padhuze navo. Vamwe vari kure. Vari kure vanombouya here? Auya. Mukomana ari kurainuko aripo. Vamwe vamati vari kure vari kupi? Mumwe ari kuMhondoro, mumwe ari kuChivhu, kuManyene, kuIrisha. Ivavo vanomboshanya here kana kumbounzawo vazukuru? Vanombouya, vanotouya kana paine zvavanenge vachiita, vanotouya vachidzokera. Saka mbuya havambochemo ndoda wani muzukuru wekugara naye? Vana vemukomana vari padhuze vanouya kazhinji kacho. Zvototi kana dai mombe chaidzo vazukuru vavo ivavo ndo vanofudza. Saka rubatsiro rwamungashuvira kuti vabatsirwe navo rwakaita sei? Rubatsiro rwatinotarisira kuti dai vabatsirwa navo, kuda kana zvichikwanisa kubvisika zvinhu zvacho izvozvo zviri kuvatambudza, kuda vangagare zvakanaka. Asi pavakati vakanotora kupurazi, munhu wacho ichokwadi here kuti hanzi akavapa akashaya? Vari kuti ndo manzwiro avakaita kuti akafa. Vanototi baba wacho vakatamira kwana murehwa uku, ndichitoto
saka muna kumbobvira manzwa here kuti vakagara papi kana kuti papi zvikanzaiwa izvozvo handisina ruzivo nazvo. Asi hanzi vainzani? Taurai tete baba vacho maiti mwana wani ari pamuchawa aigara padhange napo ainzani kwairi hanzi Benati. Abenari hanzi abenari ndo zita ravakataura futi musi wacho iwoyo kuti mwana waabenari. Ivo vakapiwa nemwana wemuchawa ivo vabenari. Asi havachazivi kuti vari kupi. Vari kuti manzwiro avakaita vari kunzwa vachinzi vakafa. Asi pane mukadzi vanogona kunge vakasiya mukadzi kozi kazhinji vanhu vanoshandira ivavo vanosiyira vana kana kuti vadzimai vanenge vachiziva zvinhu zvacho. Ivo havana mbozomboedza kunotsvaga. Havana pavari kuti ndakangonzwa vakafa. Saka ndikati saka hamuna kana ruzivo rwepakuti vakagara pakadai zvikanzaiwa handisisina ruzivo rwacho. iye mwana wangu ndiye anogara kumatakshop mumbomubvunzewo kuti haasi kuzvinzwa here zveshiri. Tinokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uyewererenge hama dzinodiwa ndofunga mazvinzwira nhau yange ichitsanangurwa namama yatsanangura kahanzvadzi yavo vatsanangura zvekare tete vemunhu. Asi pane varambavo kutaura hanzi hatidi hedu kubuda. Nyangwe mamwe madzisawira anga achitaura kunzi hanzi anombozvinzwa zvishiri asi nhasi havasi kuda kukurukura kusaziva kuti dambudziko racho parichazobva panapa pamwe tichazozvinzwa kamangwana zvako asawira vachazoti kudii hatizive. Asi ndofunga vazhinji manyatsonzwa vanonzwisisa shona chera vachele. Ngethemba lizizwele lapho ugogo ekhuluma ukuthi kona kwenzakalayo. Ngiyakwazi ukuthi baningi ababe befuna phela ukuthi belungise emizini yabo belungise into ezisheneyo kodwa phela sesihlala esikhathini sokuthi siyacabanga singabantu phela esesihlala ku technology uthi uyakuzibuza ukuthi ungathi ahambe enza ulutho olunje ungagqokanga ebusuku la ufanele uzibuze kabili kathathu. Into esizincediswa abokhulu labo mathi babafanele sike sizibuza ayisikho ukuthi ngoNkulunkulu ngabantu abaphilayo njengathi. So into abathi sizenze kufanele uzibuzisise umbuzo ukuthi amazi baba kathi lapha elithe ngenze so ukutshoni khona nxa ngagqokanga sengiloya phela. So liyabona ukuthi lapho kuvela khona indaba kaGugo yavela ngaphi yena uyazikhulumela into esibonga ukuthi uzikhulumela ukuthi hayi mina ngayenza ngathathi umuthi lapha lalapha. So sesimelele lina abakwanisa ukuthi bencedise ukuthi libuye phela lisibambe beDrewmas media lithi asambeni siyekhulula phela omunye wethu phela singabantu abamnyama yithe sikwazi ukuthi izinto lezi singahamba so Zikhululwa njani. Ichokwadi chera hanzi tisu vanhu vatema tisu tinozvigadzira tinogona zvekare kuzvibvisa. Eka isusu chatinofara nacho chatafara nacho ndechekuti mama hongu tinoziva kuti munhu mukuru kazhinji kuti ubvume uzotaura zvese in detail zvinogona kuti remei. Asi kana vachinge vabvuma kuti hongu pane zvandakaita zvandakabata nesuwo tinosununguka kuti titsvage kavanobatsira tiedze nepese patinogona kuti vabatsirike nekuti dambudziko iroro ari mukazoona zvaitika ivo zvinenge zvavanetsa asi zvinobata zvekare nekuvana nekuvazukuru zvichienda zvakadaro. Uyezve chimwe chinhu chataura zvekare nachera kuti hanzi miko idzi hongu kubatsirwa tinoda munogona kubatsirwa kuchivana kuna kushata kuna namadzibaba hakuna kushata. Vamwe vanogona kuenda kuna namadzibaba vonzi ndakanzi ndise hoko zvapanduka wamushonga kana kuti une mhiko. Vamwe vaenda kuchivanhu ndanzi ndite chakati zvine mhiko asi pane zvimwe zvinogona kuitwa nechivanhu zvisina mhiko. Newo paunozoona kunzi usabude nemoto panze woisa wakabvisa hembe ko mwana akazobuda nemoto ko ivo ukazovhiringika chii chinobuda chii chinozoitika mangwana pazvinonetsa. Kazhinji kacho ndio dambudziko ratasangana naro kuti zvinowanzoitika vanhu vakuru nekuti nini I believe kuti
munhu kana wamunhu mukuru unenge wakukanganwa because mukukura pfungwa dzinenge dzakuneta, saka action dziya zvinenge zvaneta unogona kunge uchiri neaction pamwe asi panyama zvinenge zvadhaka unenge wakuita kunge uchikanganwa. So saka isusu tichaedza tinoedza nepesi patinogona kuti kana vanhu vadaira kuti hongo dambudziko ratiwira tinoda rubatsiro, totsvaga rubatsiro kuti mhuri ibatsirike. Njengoba kukhulunywa ngosokuthi hayi sesinikwe phela umlando ukuthi siyedinga umuntu oncedisayo ebuye encedisa. Thina Drewmas Media senza isitori ukuthi phela litshone likholisa lihlezi khona ngaphela belikhona, kodwa sebesifunda kusasa sizwe phela ukuthi sifonela ugogo ethi abazukulu langinceda kakhulu. So thina sesikwazi ukuthi sesinika umlando ukuthi siyedinga umuntu oncedisayo and asimi khona apha sibuya layo. Asichiyera tisati tapedza tisati taenda hedu. Ndofunga nzvimbo yeGoromonzi tanga tisina kuishanyira, tisina mbouya Rusike atoti kwazuwai makadini tamo munzvimbo yenyu ndofunga tichabatsirana mukushanda mese mune zvakawanda. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.